Ndati makandisikireiko nhai Mwari? Kuti ini ndatoenda kushow ishe promota pamwe pacho atotorawo mari tens ndomuka ndichingoblemwa ndini kuti pashow inotori nemaartist 4 tens ini ndatonziwo ndiri kuimba kuma 3 ishe mafanzi obva abuka ishe inini ndinobva ndatanga kungonzi ndini asi ndani ndiri kuimba kuma ini ndanje ndiri kuimba kuma 3 tens vanhu vane maartist 2 3 4 indakamirira nguva dzangu dzebasa ishe ndiri munzvimbo zvinhu zvatemwa ishe vanhu bobagidzwa moto tens ndobva ndatanga kunzi ndini ndomuka ndini ndiri kutotrenda chero show yanga isiri yangu makandisikireiko nhai mwari zvese zvese ndini zvakaipa ko chakanakawo inga madzimai ndakafadza inga varukazi ndakati ibvai wani ishe zvese zvamakandiisawo muromo wenyu ndichitiwo vanhu vaimbe yovawo meseji kunyika yevanhu vatema inga tinoita wani baba asi ndasvikawo kwadhana ishe ndomuka ndinzwa zvichinzi kwabviriswa ndotanga kunzi ndini paposta ranga riine inini ishe papa toriona yangu fantani ishe namaloti ishe nahwinza ini ndakamirira nguva yangu tenzi ndakarara muroji vanhu vakujamuka ishe asi ndikungonzi ndini saka ishe zvese zvakaipa ndini here Aiwa, it's bad. It's bad. It's bad. It's bad. It's bad. Asi ndiri kupenga here? Aiwa, aiwa. Ndinge ndibvunze kepiri. Ishe makandisikireiko nhai Mwari? I don't know my fault. Ndiye ndatoenda kubasa saka ishe inini ndichaguma ndakurara. Kozi ishe zvafanana. Zvinhu zvacho kuenda kana kusaenda tenzi. Kugona kana kusagona baba. Ndomuka zve ndichiblemwa. Neva?